Rimwe zuva vana vehuku vakasiya vanzi naamai vavo, vana, ndichamboenda kunokutsvagirai zvekudya, saka garai mumumvuri musafambe-fambe. Amai vehuku vaenda, vana vavo vakasara vachiti, genga inoita here iyoyo iri kutaura Moms, kungogara tisina chatiri kuita, haiite. Saka vana vehuku vakatanga kushereketa. Mumwe akaona zongororo akati, nhai zongororo, une makumbo mangani? Mira ndiaverenge. Motsi, 2, 3. Zongororo unobhowa, uri kuramba uchifamba, ini ndichida kuverenga makumbo. Gara zvako nemakumbo ako anenge mitsvairo. Kamwe kamwana kehuku kakanoti muswe warwaivi, Jobo. Rwaivi akati, iwe mfana, uri kuitei? Zvikanzi, ndiri kuda kunzwa kuti muswe wako unonaka here? Hapu, muswe wako haunake. Kamwe kakabva kati, genga, zvanzi tisafambe-fambe, asi kukwira mumuti hakusi kufamba-famba handiti? Kakaedza kukwira mumuti, asi kakabva kadonha. Kakati, ndapocha ndachikoka. Tumwe tuchibva twati, genga ngatitsvakei zvekudya mumauswa, tinogona kubata hwizha, makonye netumwe tupembenene tunonaka. Vana vehuku vakabva vatanga kutsvaga zvekudya mumauswa. Mumwe mwana wehuku akabva awana zigonye rakakora, akabva ashevedzera kune vamwe akati, ndawana zigonye rangu rakakora. Vamwe vachibva vati, tipowo zigonye rako, tipowo tidye. Asi kaye kakanga kawana gonye kakabva kati, zigonye nderangu, ndinoridya ndega nekuti ndariwana ndega. Kakabva katanga kutiza negonye, tumwe tuchitevera mumashure. Vana vehuku vakamhanya zvikuru, vakapinda nepasi pemakwenzi, vakasvetuka zvimiti kusvika vave kure nekumba. Vakabva vaona zirwizi rakakura pamberi pavo. Parwizi apa paive pakarara zigarwe rakashama muromo. Vana vehuku vakabva varidza mhere nekutya, gonye richibva radonhera mumauswa. Zvikanzi nekamwe kamwana kehuku, onai zijinyiro. Zvikanzi nekamwe, iwe nyarara, wakambona zijenyu rine mazino? Zvikanzi nekamwe, hashi mazino ayo, mira ndibate tione. Zvikanzi nekamwe, iwe zvakandina mama, tinoona nemazhisho kwete nemaoko. Ipapo garwe rakabva rati, muri kuitirana nharo dzei vana vehuku? Munotandanisirana gonye, hamuzivi here kuti mukanwa mangu mune zvekudya zvakawanda? Mukanwa mangu mune pati, pindai mudye munwe munakirwe. Vana vehuku vakapinda mukanwa megarwe, maive nezvekudya uye muchinakidza. Asi pati payakanga yave kutapira, magetsi akabva aenda kuti gwazi.